live saka that's ndawana time, right? I think that share my group saka 20. Okay, vachazoiona mangwana, right? They will find out tomorrow, right? Guys, the title yamuri kuona yekai ine meaning ndaita neune. It's very psychological, but in a meaning, right? Ngoma Edgar mtemerwa mhoro imuribo, right? Kuruse maro. Right, listen guys. Now when look kudza pano ndekudai so. In our my relationship, drinking green. My relationship. Could boil a frog, right? How do you boil a frog? Listen. It's much easier to boil a frog using cold water than to boil a frog using hot water. What do I mean? What I mean, ukatanga kuisa dashka mumvura. We don't eat frogs. It's just an example. It's I think it's an example. So I'm not sure that's so. Hands gonna murmano sora mafuta pa muromo ihure. That's very ganas. Mana. Those were mafuta pa muromo all the time. Hands gonna murmano sora mafuta pa muromo ihure. Right. That's very gakumpengembeng. Okay. Right. Let's say pan a frog. Une poto yako. Wakaisa mvura ichitonora. Frog ririmu. Panenge pachidzia mvura. Frog rechidziao. Rinopesera ratobikwa risina kumbozviona riri kubikwa. Unlike ukaisa mvura inopisa ukakanda frog rinojumpa out. This is what happens in my relationship. Listen girls, vazhinji nevarume nevakadzi. Right? You've divorced or makarambana na ex wenyu chichi. Makupinda mu new relationship. Zvamunofanirwa kuita kana kupinda mu new relationship. Regai kupisa. Muri kupinda muchipisa ma relationship manyuwana. Right? Wakabva usati wa recover ku previous relationship uchine kakutsvaka ke hasha kai munhu akakukanganisira nditi. Unopinda mu new relationship uchipisa. Zvauchaita unobva watopisa munhu. Dashka ukaripinza mumvura. This is a pot and there is a frog already in there and cold water. The best way of boiling this frog is to use the same material pot or gadzika power stove. So tanga boil nice and slowly. The frog will be adjusting to the temperature. Adjusted temperature until ratove energyless. Resistina energy yokubuda. Paranozo discover no, this is not on. Kana kujamba richagoni boss rabikwa, rera tobikwa. Right? Rera tobikwa. Kana uchida kuona kuti frog uribike. Boila mvura frog ripanze. Wotora frog urikanda mvura ichiboila. Rino jamba richitiza kuti more peace on. This is what relationships are like. Unoza relationships soga. Rega kuti kana uri mu relationship nemunhu agese kuti chichakaita kuti uramba nene wanga naye. Vazhinji venyuka munhu anoda naye anobva ziya kuti that's why baba ningi vakasiya izvo. Ndachingoona chimiro chingoti munhu akapenga mai we. Chii chamunoita? Sometimes unoona kuti vamwana utombobvunza kuti sei akarambiwa nemurume kana sei akaramba murume kana sei akarambwa nemukadzi. Unodongoona first few hours dzokusangana naye kuti agarike naye. What do I mean? Vanhukadzi nevanhurume vanhukadzi, let me start vanhukadzi mune mistake one. You always think kuti kuitisa murume jealous kunomuunza padhuze. Let me tell you, the best way of getting rid of a man is to make him jealous. Any relationship in a moon you feel like jealous, murume. Ikava too long, I think feel like jealous. I lasted. Men don't thrive in competition. I always say that. Men may look like they thrive in competition. But can I just get the competition murume?
murume haade competition, especially pamukadzi. Hanzi Chiko handichazoverenga macomments enyu. Vazhinji venyu marriage dzenyu makadziputsa muchida kumuitisa murume jealous. Wandihurira ndakuda kuita kwasenge obva waita senge uri kuhura. Ipa hausi kutombohura, urikuda kungoita kwasenge munhu ari kuhura kuti umuratidze umupe jealous. Murume akaitirwa jealous anofaya. Kuvaya chako chako. Vanhukadzi, maybe you thrive in competition, I don't know. But vanhurume, no. Varume vashoma not thrive in competition. That's why just comparing him with anything, even a garden boy, can hurt a man. Varume kumkompare na garden boy, garden boy anotema one kukunda baba. Huni chadzo anorado zvimbirwa murume. Garden boy kanoti munhu munofunga kuti benzi charo benzi riri kuzviwetera pa road ngoti ona benzi rero rakatakura. That's enough kuti murume ndokushaya example upai ndoza makudza chi men hate competition. They may look like they thrive in competition. No, it's you imimi vanhukadzi mimi. Do people not thrive in competition imimi? Vanhukadzi vanofarira competition, especially kamuti uri nani panani. Yes, murume haadi kukompewa chero nemunhu wanoziva kuti haufa wakadana naye. Don't. Nekuti zvinoitika ndezvokuti confidence dzedu varume tinodziviga. Not many men kunze uko are very confident. Are confident enough. Even varume chavo vanozviti varume chavo vanozviziva yego kuti murume unodomwana insecurity yake. Kana nemuwo vakadzi, kune vakadzi vanofunga kuti auya ari perfect. Unomwana achiti dombo rangu rakafuta, nzeve yangu idenge kadai. So, but muri nani pavarume, right? Ndodzokera kunyaya yangu yekutanga. Nyaya yandatanga nayo ndeyekuti inini ndati murelationship menyu dzimwe nguva munoti uchitodana nemunhu soka munhu anenge akutoziva kuti ndatoziva zvakaita zvazokuti tell me about yourself. Kungotaura guys, stop wasting time. If you're going for a date, don't ask the guy to tell you about himself. You just see, you only need less than 24 hours. Tell me. Because if you can interview, take it like this. Interview. We all know to interview. Sometimes we interview, I'm like this, I'm always punctual. I'm always punctual. So, relationship, you find an interview. Can I walk out tell me about yourself and expecting a bad answer? No. You expect that in those date. No. Date you find an interview. Stop wasting your time. Hey, tell me about yourself. Just watch. The way I treat my waiters, mind kunodya kunando zikokuya. Kurumidzai mhani mukunonoka. Unobva toza mai vaimubikira kana vainonoka vainenge vainzaro. Kuvhura kwanokuita dhoo remotokari yake achivhara. Unobva ngozati plazo avakava. Ndo matritiro avaita mukadzi wavo. Matritiro anoita hama dzake, mai vake chaivo. Matritiro anoita vana sisi vake. Unobva ngoona there is no way munhu angachitrita nasisi vake agozotanga kukutrita zviri better achitadza kutrita nasi. Even munhukadzi dzimwe nguva unodheta munhu so muna the way anohandla vana vake unongoona hanzi aiyo usavarege, you have to pour it all out. Chief ndichinonzi zvavarege. Ndonga pane nyaya dzapindira. Okay, let me carry on. So, zviya zvokuti tell me about yourself zvatinoita sezvo. Zvafanira kubvunza munhu wako kuti naye murume wangu wambondihurirawo here. Do you honestly think murume anouya kuti sorry mai mwana ndakakuhurira nezuro? No, hakuna munhu anombobvuma ndakakuhurira unless akutoda kudosiyana newe zvakasina basa newe. Aiwa ndinombohura mukadzi wacho angave kuzotora poto zvaunongoziva kuti apa saimwe mubvunzo ka yamunoziva answer kuti ambopiwe chokwadi. Why do you bother asking such questions? Bvunza murume wako kuti nai baba mune small house here.
ndichidi but unongozvidza hakuna question yakadai unomboanswer even nyangwe anga ane small zanga yes ndinayo saka wangafunge no. So some of those things zvamunoita you ask expecting a different answer asi muchiziva zvenyuti answer ichaveya ndeyakadai so. The best way is to watch. Just give it, watch and observe. The word observe is very right, because kubika frog nemvura inopisa hakufi kwakamboshanda unless frog racho ritoriwo zvaro fat and lazy rinojumpa out, richingodonhera mumuro jump out, even neinstinct rinongojumpa rega ratoona kuti hazviita. Saka imimi vanhu imimi sometimes unopinda murelationship nemusikana so wobva wangoona uyu agarike naye chii chinonzi musikana agarike naye kana kuti murume agarike naye. The reason why you are all single, the reason why you are single is because makaleka kana kuti makaignore my laws of negotiation, right? Munhu wese ari single because akadecide kana kuti akatoleka ma negotiation skills. Munhu pesa panoramba navanhu ka pane potential yekudzokerana. Even aurigwa chai ane potential yekudzokerana neamuurira kana achida. But zvinozoitika ndezvokuti umwe wacho anobva download app yekuti kana kuti anoramba kudownload app yekunyengerera. Vanhu vazhinji vakarambana mumarriage umu nevarakomana mukomana nemusikana vanorambana hakusi kuti varambana kuti rambana. No, sometimes inongori ego yekuti aiwa ndingambonokumbiriregerera zviite uyo vo download yake yekuti handikumbiriregera chindakadai so muchidanana zvenyu kutozosvika beyond repair. Kuita handimbomuti akatuka mai vangu handimbomuti sorry hazviite munhu akatuka mai vangu yoti ndakamunzwa kubritain angambondihuriri hazviite inongori ego zvokuti munhu angoti okay let's forget Britain, let's forget uyu ndingoti mai mwana tine vana ngadzokera dzimwe nguva vanogona kudzokerana vanhu musha wakadozovakwa akadogara vese panokuda kuti umwe anodecide kudownloada imwe app umwe odecide kusaidownloada. Ma-negotiation skills achona iwaya munoenda nawo mu-next relationship, right? Mapinda mu-next relationship hapano maburana because relationship dzese kana uri mu-relationship usati wamboburana nemunhu wakafanana nemunhu anofunga kuti munhu unoda naye haendi kutoilet nokuti usati wambomuna achienda kutoilet, kana kuti wofunga kuti munhu waunaye aburitse mweya nokuti usati wambomunza achiburitsa mweya. Shamwari, relationship nokuti makazvarwa from mumhuri dzakasiyana hamumbofi makaagree in everything ine mema haumbofi wakaagree nemunhu paanything, right? Saka zvinozoitika ndezvokuti sometimes relationship ayo munhu unomuona achiita imwe behavior unonyatsoziva kuti hai iyi ndiyo yawakarambira ex yako. Dzimwe behavior dzaunotoona unodanana nemunhu warambana naye handiti woti ndazomuwana ari right, izvo inenge iri paper 2 yeex yako. Vamwe vanhu muri marelationship ari western amakabuda because makudanana nepaper 2 yeex wenyu. Unorambira munhu kuhura unorogwa neshasha yekuhura manje inoziya kuhura isingabatwi, kana kuti unorambira munhu kuhura wawakadobata asina kuhura maybe wangobata text message wozonoroora munhu ari kukuhurira live usingabati text message anodo kuhurira live achiti ndodzoka manje unyatsoziva kuti uyu munhu anenge aenda nezvikomba zvinoitika izvozvo. What am I trying to say? Zvinoita ndezvoti sometimes unofunga kuti wabuda mupani izvo uri kuwira mumoto. Manje zvinoitika kana uchiwira mumoto wabuda mupani unenge une mafuta. Chinhu chiri mumoto chiri mupani chikawira mumoto mupani mamune mafuta. Mafutiro achinoita chinhu ichocho rule absolute akazondi unblocker wakazondi unblocker rule absolute anogara akandiblocker ka auya via group. Varume havadi kuti sorry kana pakaita kusanzwisisana muri right past. Varume kashoma kuti vati sorry, but dzimwe dzenguva even vakadzi vofuta havadi kuti sorry. Vanhu vazhinji munongori maingove sorry away
from your future. Sorry away from your future. Sorry ndo ifananza ne Colgate. Sorry, munozati sorry yakafana ne Colgate pakudi. Vanhu vazhinji vasina mazino. Dene vakangoti sorry. Vanawo mazino avakakwana. Sorry iva radiki